chakasangana mutaundi ipapo ndairova naundi kumarangiri nowhere to be found kasina dauti rasta can I talk to you mungani trasta kumi ndikakabva kandipa fasta inzounze rasta rasta can I talk to you mungani trasta kumi ndikakabva kandipa fasta inzounze rasta cement I like the way you pretend do you think tenga equipment ndiri silent ndinyenga through comment handichanyenga zvimunyunyunyu pakutsvoda payo hazvinovava munyu plus zvine fesi yakafonia kuti fonyunyu saka no rasta can I talk to you mungari trasta kandipa fasta inzounze rasta well this is Nisha Don't Giver jam master to the fullest handukona